Right, akuti tikuverengere mashoko ari kurwadza ZANU-PF. ZANU-PF nemashoko ari kurwadziwa nawo ari kubva kuna Chiwenga mushure mokunge aviga magamba akaviga musi wechitatu. Zvina kumira mushe muZANU-PF, right. Ndoda kuti panapa munzwe nyaya iripo iri kunzi Zimbabwe's political landscape heated up Wednesday when acting President Constantino Chiwenga used a hero's burial ceremony to warn those trying to push him away from the power. His strong words at the Heroes Acre showed the growing split between him and Emmerson Mnangagwa's supporters. Without naming names, Chiwenga spoke firmly to the crowd gathered for the National Heroes Burial. His words hit hard. Lack of ndoma words andara kuverengera mashoko ake akataura iwayo. Naakutamba nevanhu kana kupa vanhu chanzi akakwapaidza vanhu. Inzwa zvakataura manje akati lack of respect for each other and petty jealousy are mortal sin which cannot be forgiven here on earth and in heaven. He pushed for party unity. Zvitaura murume anonzi Chiwenga ari kupusha kuti vanhu vange vachibatana noti zvavari kuita izvi. Noti zvavari kuita izvi hazvina kwazvinovasvitsa. Sombo reZimbabwe ndiwo mashoko akataurwa naConstantino Chiwenga against vanhu vari kuita 2030 nevanhu vari kuda kuti iye abve mupawa, vari kuda kuti adzingwe basa. Sombo reZimbabwe zviri kuitika munyika yeZimbabwe hazvina kunaka, but muchaona kuti chichi chaitika pamwaka yatatarisana nayo. Thank you for watching. Takunda Liberation Struggle. Thank you. So then I was also checking, besides helping other people make serious man. And then I don't hear them come back and say, we have made man, serious man out of what came through you. Ndine $1 andoda kuisa for liberation struggle. I don't see them say that. And izoti zvinokonzerwa nei. Then let's leave it. It's not important izvozvo. As the chairperson of liberation struggle, I look around myself. Then I found that being a chairperson is not something that is glorious. Unowana vamwe vanhu vanenge vachiti hatimugarirei kumberi uko vakaisa misungo. Misungo yekuti they want to find something to blame on you. Vachiti ndatimubatei nemuteyo wakati. Yaitaurwa naDhavhidhi kuti vanoteya rugombo nemusungo vanondicherera makomba kuti ndiwire imomo. Dai zvaitwa nevavengi vari kuZANU-PF ndaifara. But zvakaitwa nevamwe vanhu vari padhuze newe, whom you trust, then zvinokupedza simba. I understand kuti being a leader of the people, setting an example. Sometimes you don't have to fight. Pavanokutuka, you got to keep quiet. Kune vanhu vanotuka. Then wakatukwa nevamwe vanhu vasingazive it's good. But wakatukwa nevanhu vari padhuze newe, especially wawakabatsira physically, spiritual, emotional, and financial. Then wobva watarisa kuti ivo vakambokubatsira here, wobva wanoti hapana. Then wobva wazitarisa kuti hambisirwa vanhu vanokwanisa kuzvipira kusvipira munhu mumate kumesi, just like they would do to Jesus.
then obva watoona kuti pano ndatopfekedzwa bhutsu dzajesu kaidzi. Manje bhutsu dzajesu dzinorema, because if they try to make me a little Jesus, I'm not able to walk in his shoes. I'm not strong enough to be Jesus. I love Jesus, but I'm not strong enough to walk in his shoes. And they would beat Jesus and they would say, Baba varegerere. I like what the Lord did, but I'm not strong enough to always forgive. Ndiri munhu wekuti wakanditi sorry, I don't do anything, especially when you say sorry. I respect the word sorry. But I hate people who say sorry, then they do worse than that. Vachitoseka, vachitonyenama. Vanenge vachipenda kwandiri picture yandinoona yeri muZANU-PF yekuti they come to people, they say sorry, they promise, they do even worse kupfuura zvavakaita pakutanga. Zvimwe zvacho zvinotipa kuti nditarise with a deep hatred into people. Kana muchida kuona kuti ndokwanisa kuona kunyangara kwemunhu kubva kumahobi kusvikira kumavende, and I can go a lot, provoke me to that level. Kana muchida kuona kuti I can see the devil, the snake, the python in a man, you provoke me to that level. You simply provoke me to that level. It is very easy. Just exaggerate one thing, and if I feel uncomfortable, amen. I was talking with one of the leaders, and munoziva kuti mari yevanhu haibatwe. And imari liberation struggle. So at one time I used that liberation money to buy food. Kentucky fried chicken for 8 rand. Yandisina kudya a piece kana chimbedu into my stomach. Using liberation money for liberation purpose. And somebody get to cross. Then I used the Malay liberation struggle. Ndakatenga a cape. Ndofarira makepi zisingaiti. I killed everything. Because it showed I'm not disciplined. I cannot be trusted with the people's man. Then talking with the leaders, because I did it deliberately. They said you are not allowed to touch even a cent. Even a cent. Then with this leader. I'm not allowed. I'm not the honest truth. Why? Because I see Mariako. Ndova ndatarisa at my energy that I use in the liberation struggle. Ndova ndatarisa mari yangu cash. Ndova ndaona how much I've contributed in the liberation struggle.
ndikadai ndichifamba nemotokari inotyisa, ndikadai ndine zvimwe zvinhu zvinoshamisira, ndabva ndangotora scale ndibva ndaisa pascale in the spirit, ndabva ndaisa zveliberation struggle apa ndibva ndaisa zvanguko, ndibva ndanoti ndiri kutorera wani imbwa nemukaka, ndichirera imbwa so nemabhonzo nenyama nemamitpai, uchirera imbwa nemamitpai, iwe uchidya nederere. Ndobva ndaenda in the scripture again, ndikati one day Jesus akazora mafuta, costly ointment. Judas Iscariot akati, mafuta aya mungadai musina kubvuma kuti azorewe, angadai anotengeswa, tatora mari tanopa varombo. Jesus replied kuti varombo magara munavo, but inini hamuneni nguva dzose. Hanzi not because he cared about the poor, but he was a thief. Judas Iscariot. And anonzi aisiba nguva dzose mari yevanhu. Yeah. Guys, muri kuda here zveliberation struggle kana kuti you joined kuti mundinzwe munditape mukanwa mundiona kuti ndinobva papi ndoperera papi? Ndakakuudzai ndakati hatidi mari inobva kuvarungu, ndobva ndakupai zvikonzero zvacho. And I'm going to say it again. Let me say it again.